Mainzwe. Wakanipa gukuru. Sada watu wanibudire chokwadi pamberi pamambo musho. Mainzwe ere baba. Anzi ndibudire ipachena nemukadzi wenyu zviri pamutemo. Bata gukuru rako manje. Bata gukuru rako. Ndizvo ere. Saka amai vadzoserei gukuru ravo vabvuma kuti vada kupai zviri pamutemo. Aunomberawo akadzoka kwako. Chekutanga amai taurai nyaya yenyu zvaarikuda kukupirai gukuro kuti inyaya iyi ingori nyaya iri. Iwo ndo ane nyaya wakangobva kwawakabva wachiwa ndipa Baba, taurire nyaya yacho. Gara nomukadzi ndakarwara ini ndakadambuka chigumwe ndiri kumaini. Mukati mokudambuka chigumwe ndakabatwa TB. Mukadzi wangu ndakamutaurira zvese zvaano kana hwani musi wakasimukoneni pamba achita nononi pachipatara. Murume wangu arwara naye akayongondirichi dzokerai kwamakatora zvirwere zvenyu. Kechipiri mukadzi wangu kana achibva pamupangana tonzi ari kuenda kumusha kwawo kana kuti ari kuenda kwaharara handioneke ndozitonziona amai kupanestito kuti ndizoroita kuenda kwakati. Ndakamba mari ndabva kubasa handitende haishandise zvandenge ndamuzi. Ndakazomubvunza kuti kwako mapaita sei akutondikatira foni inoita vanenge chidairwa mwana. Tenda mwana ndozvandikurambira mukadzi. Pamusoro yekubaini. Akarwara ndiko murumo. 2024. Aiwa upindure iwewe. Uyu akarwara ndiko baba, makarwara ndiko mwanangu. Ndakarwara 24 kusikana nhasi chingori kurwara. Amusungenda kubasa, ukenda basa muchirwara. Kopa makarwara ipapo zvotaza kuti mukadzi wonyana kwendore makadii kuzokira dare kuti mambo mukadzi uya asi kutirapisa usaka ndichamuda. Nhasi mambo nyacho uonei kuti muzoona kutadza kuti mukadzi wenyu nhasi. Muna vana vangani zviye? 3. Unaona vatatu vokutangani makore mangani? 18 18 years. Akutoroora toberekesa mukadzi mumba. Ndipamaakona kutadza kwamene kuti usikenze kuipatara. Pamusoro idani. Ndikuziva kuti kushanda ndikushanda zvangu ndichirwara kudai. Asi musi wandinonzi ndarara uyu mukadzi anongondisiya semusiro wakanditi. Hana keya neni. Iva mai guru venyu vanokuudza ivari panext door havana murume wavo. Mukoma wangu. Mukoma wenyu. Imi vakambomudzawo zvingani zvomukadzi wake. Ndati mukoma wadzimai amai guru vangu. Sisi vavo ndo vanozvitondiudza kuti amai reni kwavaenda kwakati. I'm sorry. Atingari mitunga murume. Ande kuno mudzimai. Murume uyu ataura zvinhu zvikuitika mumapaki. Ima mapoinzi ake mafacts ake manyato kuti inini mukadzi wakuita zvakati. Mukadzi nemurume kana vagara mumba munoza mutemo iripo. Amai. Situari varume nyima zvinzwa. Muri kuti udini kuti hamusi kuziva zvikonzero zvanga zvichiita monyakura mberi. Aiwa, inini chikonzero nasingachizve bhozi iwo wakazongoerekana wangouya wanga asikagari pamba. Tichaurirai kuti muri kuzviitira. Konzero yandikutaura kuti iwo pakutanza ndokurapiswa nditi vana vaenda kuchipatara nini wakamwa mapirisi awe TB wasinombondichaurira. Wakangoerekana waya naye avho waisa pasi pachidhirowa muwodhropu. Indakutotsvaira ndakati kwarumwa mapirisi mumba muno ndiani kopi. Panguva yandakabvunza iye watanga kunditi arafu. Ndopandikati aiwa tienda kuchipatara kwachototeswa kuchipatara. Avho aramba wakutonditira nhasi. Ndokupesana kwatiraita. Kuti anzi ndakaramba kuti anzi andi kuchipatara. Warikunyeka. Amai yangu ayamwa madhizi ayo amai yangu akaitorwa rokuti nditi. Takamaziva kuti ndine TB chimakazoramba ere muchikakatana. Atinozoramba tichikakatana pandaenda kuchipatara kwaaitora mapirisi kuti pandatokanzirwa pandatodzoka atinombopopotana. Right, mama test Eh. Umeona zvire. Eh. Mwasweta pisi. Aiwa, ndakabva ndasvika patanyara. Mwaswetadzisana kuti baba. Takazogadziriswa navakoma vangu navarume vavo zvabva zvatopera zvakanzi zvapera zvapera. Kuchipatara kwakuti munongobuda mumba muchienda aiziona vegroup kunzi maenda kwakati mukuzviita sei. Aiwa, inini pandakabuda ipapo kahwani ndichibuda ndichienda kuHarare koota kuHarare. Foni yangu yanga isina moto. Pandatobuda pandatoenda koota pandaita sei? Kwe munobuda kana kudai foni isina moto asi murume. Ha? Kana kanzi foni yenyu haina moto. Munhu yakuenda pano murume imota nyama ndingati. Anga asipo. Maizenda rimwe zuva. Baba pamusoro baba pakaenda mukadzi we baba vanga vari kupasa. Pakaenda amai avo baba vaigara kupasa.
pamusoro mangu panomwe musika wakaenda kwachisaka kumusha kwavo akatondisiya mugubezi pamba inini ndakatomutikiserwa ndomboenda kuchipatara mbiri yangu haisikuita si ndaurara zvakanaka zvakanziora watoenda kwamai guru wadzoka wasvika kabva wabuda ini ndamurodhi kuenda kuchipatara ndakabva ndatakurwa ndokarori ndakabata nambuya vanondisisira wavanogara nawaiva patakwira mukarori ndakatovabata kamurodhi kavanokashi vachitofamba notsoka isitiri mukarori ndatuko vandakatobvunza mbuya ndatuko wakuno vari kuenda kupika totonohwendo umwe chete nauti kutoenda kumusha kupi pachisaka takatowasiya murori ndichisvikapo kapa ndakabva pana mapiritsi andaida kunotorapa pandaenda kushamba ndakatosiya ambuya ndakawasiyapa namaiguru kwangu asvika iwo kabva wazotera vakata notsoka ndopa ndakazovafuna ndati ko maenda kwachisaka musina kana mubvudzo ingwani matobva kumba ndiri kuwani ndakabvunza maiguru zvikati watobva kumba kwangu wachitonditi rega ndiende unovapa chikafu vawane kumwa mapiritsi yavo ndati hana kana usiyapika pauye unyin'inoyi musi wamaenda kuharai makaenda makamutaurira vakoma venyu vekuti ndakwenda vana vakoma vakutaura ndakabuda ndichiti ndakwenda kuharari kuota uyu ndopaakazouya pamba achibvazire pamaiguru ndopaakazowana kuti inaenda kuharari nakuya pamba kwakavaona kupamaiguru akafonera kufoni vakoma venyu kwenini chakakutadzisai kuti mimi amaikomonyaane foni kai andipewo foni nyama iguru ndibate varume vangu kuti ndoda kuenda kwakati chii pari ipapa hangu handaitwa pfungwa idzodzo dzokuti ndiende kunokumbira foni aiwa imimika munhu wamukagarira muchibva kumba kwenyu kanhoo hakuna kwamunoenda imimi uyu asingazivi because mukazonoita tsaona ikoko uyu wozotambira dzaatsaona zvinokudai havasi baba womatsaona kavo ngokuti kana kwaanotsaona ndobondodzi adzimai maitira tsaona pakati inini vaenda ndisingazivi hakuna zvakadai aichakapi iye ngomwana urezero kuti amai adzimai vako vanoona ndinozviziva here kuti adzimai vako vanoona unozviziva saka zuva rakasunga adzimai vachienda wangu wasipa pamusha zuva rakasunga adzimai vachienda zuva rekuti vachinohodha iwangu wasipo pamusha ndandisipo pamba kana ndatogumisira kutaura navo manheru vachitonditi varipo pamba kabva varovhesa mwana wechikoro ndakazonzwafonika yakudairwa kana mwana varovhesa mwana wechikoro aimirira mawindo frame aiuya naasini mwana bva asiwa foni iyoyo bva wabuda mwana ndakazingadaira foni achiti handisi kuziva kuti mama waenda kupa wangu ndisiyira foni ngatitauri maincidents aya aitika kangani akawanda umwe wakaudza ndiani wakambotora makagara pasi makataura ndiani ndakaudza mukoma ndakaudza ambuya sisire vavanogara navo kakawanda kanenge kangana aviri ndokuwanda kwacho mune makore mangani murimisa 8 years saka 3 ne8 years haasi mamistakes here anogadzirika mumugrinya ipapo ndaona hangu mwoyo wanoadza wangu uchangamirira inini papa pakandikurira pakurira kwese apa amusingaziona kuti mwoyo wachinja kwese kukuzvezesana zviririt but papapapa pandakaona kubva ndarwara apapa gore rapera irori kusvika ndizosvika muna agasti kuti ndivatarota madzimai anchakudai ndakaona kuti vadzi wangu hachisina kana moyo kwakuti tiende kumberi ndanzwa kuti makarwara netv 2024 ndizvozvo muchikurwara netv ndakapedza mapiritsi but test yangu nanhasi nchingorapa kuparira nyana mukugara naye ndikugara nevana nani zviri 3 saka zviri nani kugara woga pasina mukadzi ndakaona zviri nani nonyaya yekuti musi wani chanzi ndarara ka mwana wangu akandibatsira panguva dzandakarwara ka ndiye wandinaye nanhasi wakamutumbura paya ndakamutumbura pana amai ndikuona kana zvinhu zvakanaka anenge ari wake chete kana zvaipa maambesi uyu mwana wamusina paiva iye mwana wacho wauda kuramba unaye pamutoro kuchengeta iwe murume aberekwa naamai vapi saka ufunge kuti amai avo mutovana muupenyu nokuti ukudzidzisa chiva uruwega haukwanisi kugara nevana urowoga nomutemo zvaunotaura iwo amai vakagadzirisa ndaifungidzira kuti iwewe nhasi raita zuva rakanaka kuo
senda la ukuthi wawe amaya wauya kuvazhinji kuti vaudzwe mavari kutadza ukaona vatadza ndochirodza kuti munhu yaagone haudzike because nhasi munomu vanofanira kubva vanyatsonzwa kuti murume anochengetwa sei kutadza chinombonzi munhu atadza chii ndokuti kana munhu arwara kana taa tisingadanani paurwere ndopatofanira kudanana nokuti paipai achiti akana ukaenda kwamhene zvaunenge waita iko asi kana munhu amurwere akuda kubatsira saka toda kuti tibatsire amai ako iwe utangire ipa kana ari munhu anoteerera akabva muvanhu anofanira kuchinja ngaatudze kareke mukadzi wacho apa pamuwandirana wakati ukama ndevapiwa wabva kumusha apa shaika ukama muri chii kweni iyangazi taurai atete chimotudze vakusondo muroora wenyu zvakanaka nezvakaipa toda kuzvidziwa hanzvadzi yangu nemuroora wake infact vanhu vakarorana vaivo kungoti form 4 vachinyora vachibva vaita sei vatorana kunetsana kwavo kubva vachitanga musha wavo nhasi nofunga dare rechipiri munomama mbongosva wakambotongwa vanhu vanogara vachiita sei vachinetsana asi nyaya dzavo inini handide kuti ndini ndidzitaura ivo vega vari tu ndonga vaite sei ngavataura vanozochema neni mangwana isusu patenge chigadzira nanga noti munanga munani muna atete ndoba togadzira nanga yedu ye munanga muna atete muna ambuya atete ndazotitaurire zvichibatsira imba iyi uye achada kungadzuka ndati hanzvadzi yangu nemuroora wangu vanogara vachinetsana kazhinji ndichifonerwa ndiri kushamba atete huyai ndinotaura kuti ini ndaneta nenyaya dzavo ngavapedzerane vari tu nanhasi munomudai ini handigone kupupura nyaya dzavo ivo vari tu ndonga vabude pachena vega handinabvira ndakaenda handina kuuya chamaimboudzwa chacho pafoni kunzi kuno kwaita dambudziko changa chamutichi pamusoro pane nyaya yandikanzwa inhau yemapiritsi aya yetb achataurwa vakambonetsana handizivi kwadzikanetserana ikoko vakanetsana vachinyimana chikafudi nenhau yemuguri wechibage wakakandwa pasi pemubhedha vakapopotana vakashaudhana vakadii ndaingonzwa pafoni asi ndairamba inini handizive ivo ini ndine imba yangu asi handigone kuvatongera vari tu nekuti kwavakadanana ndakanga ndisiva kwavanogara pamusoro nyaya ndikuona apo pane nyaya chete tanzwa baba vachitaura amai vachitaura kusaidi kwavo amai hatina zvatanzwa zvavari kudini kuti baba vari kutitadzira mune zvakati baba ndivachikudzwe ndofunga pane nyaya mbiri chete dziri kutaurwa kuti amai hamusi kuita keya kana baba vaita hamusi kuvaratidza rudo kuti mabe yangu arwara tinofanira kuonana tiri pamwe chete nenyaya yekuti mimi kana maakusumuka pamba kana mune murume nyango zvakanzi murume ari kubrawai kana kanzi ari kuosteriri ndesokugadzirwa mafoni baba muso wakati handipo ndichafamba ndiri kuda kubhenda kwakati kanyango akatoziva kuti mune bhizinesi munotengesa imi munototaura kuti mangwana anoita se ndandanohota kuitira kuti pamukufamba munhu zvakawanda zvamunogona kusangana nazvo munogona kutoita zendobvanza kwarira uyo anenge achiti murume wangu arichi mukadzi wangu arichi ari kumba saka ndikuona kuti amai ava vari kufanira kuonherwa vachitoa udzonzi vanofanira kurespekta murume wavo vanofanira kuda murume wavo semadira vanoita kudhara vodzokera musha wavo wotangira kubva nhasi zvichida chi mberi bhozi havana mhosva dzinobatika dzavataura kunati ini maonero angu kuita kudari amai ava ndivari mhosva dzavo dzavari kufanira kutsurwa nedare kuti vachinje unhu kubva nhasi zvichenda mberi pamusoro yechangamiri inirega ndimboenda kudira amai vane statement ravataura asi havana kuritambanudza kuenda kudiri regai ndivabvunze nokuti zvataurwa nemurume wavo amai muchitsurwa nemurume wenyu arwara makamuti adzokere kwaakawana chirwere ndekupi kwaakawana chirwere
Andu vambopinda ndambotaura izvi zvinofunga baba vakanditiza kwe9 months vakandogara mamutare. Vagara mamutare andu vapinda ndataura kuti makatora kupi chirwere. Ndofunga tikagara chigumwe chikabva mashuri vadzoka. Tapanga ngoteerera ikuno. Ndambobvunza iwe imi mama kuti mimi munatotaura chaizvo chaizvo zvibva munzveni kuti mimi muzotanga kushaya kiya nemurumo. Chii chanjambonadziti? Ini kuti ndadze kupa takamboti crash nai. Waya nomukadzi wauga wamutare. Saka ivo vaita kuchena makamwe kaikai. Ndopa ndakati imi mukuchena mami ibaba nadagara ndobundu rangu range mukari mu. Ndikati kuchena machini. Imi makabva kwamutaroko mimi muchiwana mukadzi wenyu muchienda kumusiya kuchiporo. Nhasi uno makuya kuti mimi nhasi uno muchiwa kundipopotera. Muroti ndiite sei? Ivo ndo vakatanga ndera. Ndopamba nenyaya. Saka pamama unzisi. Aya ndodzosera. Handina kutombowadzosera. Makaita sei? Ndakawachengeta zvakanaka. Vachizovana kuenda kubasa tichizovaka imba yangu akundidzingira nhasi imba ndisina kumbobvira ndamborara. Nhasi unododzingwa neimba yandasienza ndichichera mvura nomusoro ndikuzokurwadziwa. Wonditorera kuti wana mwana ane 7 years anogara nababa here mwana ane 12 years. Ndikunzwa kudzimbiwa nababa. Ndakwanza pamba nechigumbu. Apano baba. Awo vanzoma situwe. Ngoba nenyaya ipa. Pane pakatatu. Uyo akatadza. Unepa chakatadza. Akatadza. Mungana anda uchilo unoita akatadza. Nzoko. Anongodzoka kuti mukadzi wechitsumbo ndiyanga sei anochengeta. Mozotaurira mozokuonerana muchichengeterana. Nawo nzomba pakuzotora vana vakaitoshata. Nzuri mama ndokupindura. Asingapedza hanzo. Andikuda kubatsirwa yembo. Nzoini ndikuona nyaya yese adzimai nakubvuma zvishwara pakuenda kapaita. Mafungiro angu ndokuti gadzisanai murarame kurwa mutete. Vana venyu vadiki. Amusikuitira vana. Tanga mazviitira imini. Ndima katanga kuwana. Vese kumashure vese vanogona kusapota pakuramba mukadzi. Vasati vapana pakuenda kupinda mugubhezi nemadzimai avo. Ichocho ndochokwadi. Vese vanoita tachiwaro ngaita sei? Ngaita. Kasi pachibva pano ndorora nemadzimai avo nevarume vavo. Sotokuda kubatsirana dare hatisina kumanikidza. Kasi tokuudza nzonyaya indakaipira vaida tichichomba. Ndakatoti aiwa ngaiseke masakoni uye kudare. Ibatiwe pajekerere. Inyemba idzo. Vakatondimira kugara na2 kusvika na6. Ndiri kuuya. Ndainyara kwaudza kuti aiwa ndinoda kuenda kuri. Kusvika amai andazoudza chokwadi vauya makusese na6 o'clock. Wakuda imba yavo. Vafamba almost 8 times. Inyemba. Anzo nyaya inongoda kutaurwa ikadzira. Kama unogona kusapota kuita wrong decision. Vana vanosara vari nherera havasara. Wakati baba wako ndevapi? Wawana here mudzimai wavo? Hawana kuchengeta makakwana. Vane mudzimai wako vanamai vako iwewe. Hawana kuchengeta. Mamusingarwe naizvo. Mairwa. Kusvika papi? Yamotaura icho. Kusvika papi? Pakupedzisira. Apa panosvika pakupedzisirira. Hapana kurwiwa. Paita mashoko nokufungirana. Kuti handisi kubata zvakanaka kutonesa vechi pokuti ane TB. TB hauna kuisarudza inongouya. Ende inorapika. Toti muchitendere izvo. Taurai ndema. Ndikuda kubvunza teta kuti vanga vapedzera nepachezvavo. Ndingabvunza kuti ko vana akataurwa vana handiti imi vatete hanzanzi yenyu yapamugupuro mukati vana vamukufunga sei nevana ivo varambana vanonazopita. Saka makagarirei ipapo muri ukama vapaza musha ivava ava vakagara nai mama mudhara ndomachengetera mukaita vana venyu zvokutaura nemwana wenyu ndo zvimachengetera mukamuita haasiriwo. Saka ibandu pandu ifeso kai taurei nyarara ingo
vapanana sherena ndakabona kuti muroora aita sei aenda ndozodzoka wene takuvaka makuwa ndopandakaona muroora achinditaura kuti tiri kunetsana nemurambo. Ndakati muri kunetsana nemurambo, ndakanzi ndakati inyaya yei murambo ndabva ndamuona. Ndakati inyaya yei yakunetsana naamai guru wako. Ndakanzi inyaya yobukwa renzimbe ndakatema mugadheni ndichidya. Saka amai guru vakabva vazondituka zvakanyanya. Ndakati aiwaka hamufanire kunge muchidarana. Iwewe ndiwe wakauya kuzotora waya uyo kuzoisa ndipe waya mugadheni kuti mukomberedze. Saka zvinozopa kuti musvitsane pakarepo chii muroora ndopakati baba imi makutoretserera andijaidze makudo naanoita sei naanokamira. Tsano vakazondifonera kuti uyaiti ndongana ndakati aiwa inini nyaya dzivava handichadzigona ava dzinogonwa nambuya nasekuru ndobva ndangosiya bharara. Ipapo pamusoro imbai kana muroora akadaro akatadza kudati haipindura zvipi izvozvo asi kaonero kandiri kuitawo uya ari munhu ari kudzongora kuri mafuta ndingati chibhanzi chikufadza pamafuta ndatoona kutoti situation iri apapa ndekuratidza kuti amai avo hapasisinawo vakamira naye kusvika kune murume uyu ndaona sekunge pane ndiregerere ndaona kunge pandori nekaraundi table kana utaurwa pamusoro paamai avo pane murume uyu uya tori nemumwe waanaye akuda tokoti yakaenda advouti zvino akava koimba kana akomana nasikana ona muvakiro wokusaidhi here imba chine musisana pamusoro vadare kaaipo ndeyekuti angadzirwa vakaimba kana masvika pamba pomukomana uyu kuya mukomana akaipamba musha wacho mukasvika munotouona chaka musha watowaka zvimwe zvinotodziva mwana ana kugara hatsvadzi yangu matoreti zviri zvichakawaka kasi chii chinoika ndechekuti mukwasha wangu uyo iye ndaiti mubisikidze kukaya zvitina nezvinhu zviri pa itaite kumupidzidza baba vanhu kavafundira baba wacha ndakati wafunda kudara ndakufunda kuti ikatigadzirisa wadeenaona sabhu wandana sabhu webva ndamuona ati baba wanobvura vataura nyaya iti iyoyo ndikasika pane makurukota yake pamuchenji sabhu makataurwa iti mashuka tikati vanhu baba wauyu anobvura vandakangotofona kuti pane munhu ndakatopera ngozi hata dzakaenda musha waine ngozi kuti hatanogara makatondouona mega ipapo tapanzwa baba isusu nyaya tiri kuda kugadzirisa panapo inyaya yavakaizva vakatadzirana uyu akatadzawo paakaenda akarowa vakaita zvavakadzi vaka akaita vakatadzawo pakuti hanozoita keni nemurume wavo achateerera murume wavo osatoda kuti vafumbira nevegerero nhasi izvi vose vese vapenyu vachiendera mberi nemusha wavo. Chakangokosha ndechekuti mauya muno mumwe nemumwe anofanira kutambira paakatadza ndokuti tiende mberi kubva ipapo tienda kutanga zvinowanda asiwo kana usina kugutsikana ukabuda mudare rino usina kugutsikana stiri ukaenda kumberi futi unoona muchidzoka but kuti iwewe hanzvadzi bvuma pawakatadza iwewo murume bvuma pawakaita se tiri vanhu saka tichinzi vanhu vatema tinokanganisa asi ukaramba kutambira zvino kwatirichienda unoramba tingotenderera pano endichenjerai kuti kupwanya kunodhura kukanya musha kunodhura nokuti musha iwoyo vake nematora nguva yakareba muchiita zvamunenge muchiita nhasi mouya muchiti maiwa musha iwoyo waparara haisi nyore kuzoti muri kuchembera musakangana muri kutokura right nguva yamakashandisa muchiita zviro zvamaivaka muchiita sei maitokura kuti uzobva futi uzonotanga zvinyowani unonyera saka isi toda kungoti munzwisisane mese kuti kutadza kuri matiri tiri vanhu iwo mukadzi wochikokaudza kuti murume regai ndikuudzei zvakaitika kana kumba kwedu zviriko adzimai vangu inini vakandiudza papera svondo vachiti ndichaenda kwaHarare nyatsopateereresa ipapo vakandiudza pasati papera svondo kuti ndichazoita sei ndichazoenda kwaHarare shuwa vakazoenda kwaHarare kuye vasina kunditaurira zvinenge zvinei kungosvika vanonzi pamushambanyama motikari yepd
aiwa mamwe vai uyu mukomana wamuri ari kutaura ari apa ndobva afonera amai vake kusouth africa zikanzi amai kuno vaita tsaura ini ndiri kumunda hapana zvandokuita se zvandikuziva nokuti adzimai vanotaura kuti ndakuenda kwadai amai guru wekusouth africa ndobva wazofonera inini kuti koba mudiki zvafamba sei amai womukomana ndikati zvei ndikanzi tikuudzaudza adzimai enyu aita accident ndikati imi mukuzvitora upi zvamuita adzimai andasiya kumba mai manje mukuzvitora upi izvo ndakutovaseka paita asi handakugona kuziva kuti zvini izvozvo zvaitika ndikadzokera kumba kusvika ndokuzobvunza kumba kwekuenda andasvika zvanzi shuwa adzimai enyu vabuda vaenda kuni vaita tsaura ati muri saka uyu murume ari right hakuna mukadzi anotenderwa iyewo futi haafaniri kungobuda asina kutaura kwamuri munofanira kufamba mese kudzivirira zvinhu zvatiri kutaura izvi matsaona kana auya uyu ndiye achanga achibvunzwa emimiwo ndimunenge muchibvunzwa kuti komurume wenyu anga aenda kuti saka taachingoda kuti emi mama yemukumbira kuregerwa pane zvamukakanganisa yamukumbira kuregerwa nyaya yenyuka haina zvakawanda akukumbira kuregerwa nokumbira zvakakwana mukuru wangu kuda kutaura taura tizwi ukuti chii kudanza dzenyu mati mamaiso mamuti chii amuchenji ndiyokekutanga kana kupinda mudare muno ndizvozvo imba yetu inoda kumboichengetedza kusvika musi wawanda kana zvaramba munodzoka muno mudare ndikuona masenyesa kuti ngaiputsike imimiwo kuti menda muputsa dzenyu mozoya kuti mumwe muti kurambanisani hapana ari perfect pakati penyama kana pana ari perfect pamberi penyama ngaasumuke onditaura kuti ndiri perfect hapana ari perfect kumba kwenyu mukutonesana une vamwana ndizvozvo ngatitangirei panapa kana zvaramba musi wahwani munoita sei ishereni iroro waishereni ipaishereni sekretari wangu munodzora muchitora pana sekretari musi wahwani kana imba yaramba senyi sekechina kupira regero sisi tupo nokukura ndichifamba ndisina kuoneka ndienda kuharare ndisina kukutaurirai zvigumbo zvinenge zvirimo zo chatihomuchareva nai kuti tamtira kana zvatisambira ndozvemumba menyu ndozvakaitika ndinokumbira shereni inonombosara zvara nhasi bokwai mukana nzou ononoyanana manzwa kamuchechi ndemogara pasi oyanana utsvagava mwana achiti vanoda kupinda muzvinhu zvinonanzaza zvigadzirisa avo vasarenda vati havazvikwanisi ngavaite dzisizini yavo ini ndo vanoita pfungwa zekuti muroora akaramba musha kare naatete pachavo vanenge varamba muzi kuti uyo hatiinga sei kuona asi sitomupa mukana kuti munhu iye ina muchechi vangerekarohwa changakanaka nevane asi nengekuri yamunhu wese iposherenisei apo zo tionana musi wahwani topai mukana kuti muyanana kana zvaramba muno vadzoka musi wahwani dare muno zo muchatozoona kuti tochengetedza inini pamusoro imamo parira kwakauya andapedza mbuku ndakaita ungotsinira kunobi yangu nzou mwana wenyu saka ndikuda kutaura kunoenderei kumba ndakupai mukana wekunoendera kumba mamusingaize nyaya iyi tatozviwanawo pana mazuwana pano chendaimoita dare remusha ndakupai mukana isa ndakupai mazuva simukai zoende